TV. Right, former SADC chairman vapindira pa list nyaya dziri kutenderera dziri kuitika. Muri yeZimbabwe ndadzoka regedza tingobvara tangoonesana zvinhu zviri kupisa muma streets social media. A lot is going on right now. Pare hot. Zvinhu zviri kutaurika apa inikana nini ndatonetawo manje. It's like ndakutovhunduka. Unozati sometimes unosvika pakutya because hauzozivi kuti mangwana chii chinozoitika kana kuti ukama nedzimwe nyikawo dzekuti dzinenge dzakafundumwara pane zvinhu zvakadai so izvi. But I still remember one word rukaramba chingoringa musoro mangu rakataurwa naJulius Malema kuti no man, African Union, there is no such a thing. Chiko chinhu ichocho, but chinhu chema brothers vekuti a group of old people vakangomirira kuda kunodefenda chinhu. Saka kwaona ndaya panapa pane nyaya iri panapa. President Mnangagwa vabuditsawo yavo tsamba vachikorokotedza mutungamiri kana kuti president mutsva kuTanzania. Munongoziva murandakadzi uyu kwawo wanga ari kuita zvihombe, anga ari kuita zvinonetsa. Vanhu vakanda kutoshamisika kuti mukadzi anoita zvinhu zvakadai so izvi zvekuti kana vamwe varume vanotozvitya. Now mutsamba iyi vaMnangagwa vari kuti on behalf of the government and people of Zimbabwe, the ruling party ZANU-PF, and indeed on my own behalf, I wish to extend my sincere congratulations on your victory in just concluded presidential elections. Your victory testifies to the trust and confidence that the people of the United Republic of Tanzania have in your visionary leadership and in the policies of the party you lead, Chama Pinduzi. I would like to reaffirm my commitment to work closely with you, Your Excellency, to further strengthen and deepen the strong bonds of friendship and solidarity between our two countries and peoples. I also look forward to continue working with you at the regional, continental and multilateral fora on issues of mutual interest and concern. Let me take this opportunity to wish you, Your Excellency, good health and success in leading your great country to prosperity. Please accept, Your Excellency and dear sister, the assurances of my highest consideration. Ndo mashoko ari kubuda panapa ari kutaurwa naPresident Mnangagwa mutsamba yavo vachitumira kuTanzania vachikorokotedza vanhu. Nyaya kutaura to be very honest, nyaya dzekuTanzania dziri controversial zvekudaro. I still remember last time pakaitika election yekuMozambique, President Mnangagwa vanga vari chairman weSADC vakabuda vakakorokotedza vanhu in advance. Election racho mari zao dzanga dzatopedza kuverengwa. Takati ko chichakuitika pakadai so apa. Is it a prophecy? Because normally kana election tisatradedzerwa, we don't expect kuona vamwe vanhu, especially mamwe mapresident vemune dzimwe nyika vachidedzera, especially munhu anenge ari kunzi SADC chairman, because vanhu vese vanenge vari kutoisawo ziso kuti SADC ichatibatsirawo, SADC ichationawo, SADC ichatiitirawo plan, SADC ichauyawo ichimira nesu ichiobserva maelection acho, SADC ichazoitawo zvakawanda tikaita chichemo, SADC ichatibatsira. Ubva wanzwa SADC yacho yakutokorokotedza. Like for example, right, ngatiti pane vha panapa panzi pari kudaendwa pamanywa kuvha, wotanga kuona refu rari muground akutodedzera kuti gobhora vha isati yatodecide, vanhu vatori mburi kukamera uyu refu rari muground ari kucelebrata newe, ari kutokuti congratulation, ari kutosheka namahands netimu yacho inenge iri rival kuside kwenyu. Does that make any sense? Like zvinofamba sei kana zvadaro? So this is the same situation. I don't know, maybe Zimbabwean president munhu wekuti pamwe ari controversial zvekudaro, but not on this one, but ntora pane ma-issues akatika kumashuro, because normally kuZimbabwe kunokuva vanyanyotaura zvakawanda nevanhu vemuZimbabwe zvekuti zvinonyobatika pungatonzi election running kana makaona chegore riya vachisotesa Chamisa vachiti right. Ndakataura naye ndakanzwa mukuru wacho wenhingirikini wetriple C achitaura kuti zvoni Mwari anditi zvoni ndahwina nyika, saka hanzi ndakabva tangotayo isusu varidzi venyika tatora iwo chitaura naMwari vakupe yako nyika yekutonga nekuti isusu vene vayo tahwina. That's the kind of language. Kana tichangokutongai muchingohukura ndo type malanguages avajari. Saka I don't know now kuti vakuchita kune dzimwe nyika futi here kana kuti vanhu vacho vanoti kana vakuda kuita election vanouya vo inspire vodzidziswa zvinofambiswa sei kuZimbabwe here. I don't understand honestly. But
without wasting much of your time, a lot is going on in Zimbabwe. Honestly, ndiri kunzwa nyaya dzakawanda panapa dziri kuitika, saka ndangoti unoziva kuti idzi nyaya idzi hadzizongoperere ipapo kana ndenda touya. Saka like nhasi ndanga tichingodhura kunge mazino ehuku, ndandisiri kungobatika zvekumhanya. Pane issue iri panapa iri kutaurika iyi, but I don't know kuti ndoipinza munzira ipi. Iri kunzi a number of ZANU-PF and Citizen Coalition for Change CCC members of parliament MPs suspected of not showing enthusiasm in controversial plans to extend President Emerson Mnangagwa's term office face recall. Kwanzi kuna mwasiri kuzvido. Iri newspaper. Yeah, my newspaper this is the standard. The standard Zim. Kuna vari kutarisirwa kunzi vanenge vasiri kunyatsonakirwa nechidhiri chacho. My MP. Ameno ndi MP wako kana kuti cause ndakataura ndakati dhiri ere parasara kuparliament, but kuparliament vanhu vanopedza sport ikoko malawmakers ndo vanokwanisa kuti takuchingokubvumira kuti uende. Pari kudiwa chi referendum, tinoona kuti zvinofamba sei, yes or no. Zvekuti ma-MP acho ukati ndangu mazonditengesa ma-MP mazondisiya zvakadai hazvisitoshande kana zvadhakwa zvikarambwa imomo muparliament, zvarambwa zvapera zvakadaro. But issue yandaona one yekuti ma-MP vamwe vacho vakuti vachishandisa brain vakufunga about the future, cause chavakuona nchekuti alright tikada kusiya munhu alright kuti toti ngatiti acontinue kwasisuma opportunities ekuti tichada kuzotonga tichamaona kupi ma-MPs vakutofungawo, because hakuna zvavafanira kuti ukaenda pachikoro yowota ma-teachers ese vanotokuza kuti hatabasa nekuti headmaster iwe asingade ndiani kuva head, hakuna asingade kuita head. So ndo pfungwa dzakuita dzichipindwa nema-MP kuti tikuzvinzwa mukuti ati zvoto zvine mazera chichi unoramba vichingodzwa madimikira zvanoitwa mupati maomeme. Saka vakuchifunga kuti kana zvine mazera ngatimbodzimura moto uri pachoto chiri pazera redu iri chinova chasarusa kunzi pakutosuspectwa ndianani. Ndopo uchazongoona kuti vamwe vangodzingwa vamwe vangorikolewa zvinenge zvichingoitika izvozvo zvisingaperi. Rimwe gore umwe akazombomhanyiswa neumwe akazombomhanyiswa nezipfuti umwe MP mambomona. Ndikadisiye nyaya dzazakutanga movie akatanga mafilimu panapa. Politics ndambobva nadzo kuretsa. Now pazoita umwe MP akapinda muparliament V1 munoiziva yekuti I think in history I think ndo tingati chiko akana the fastest recall ever. Hakuna tambobreaka that record. Prince Dubeko Spanda angoti achingopinda achingonzi try oath achingonogara pasi 10 minutes dzakatowanda achingonogara pasi zvakanzi namudhenda vapedza kutora maoaths awo kasharp. Tine list riri panapa rabuda iri hanzi vanhu varikolewa panapa mazita aya kwakutodedzerwa mazita kwakutona rake ritori part of the team. Saka 10 minutes chete ndozakangogara muparliament. So but nhasi panapa ane something chaari kubuda ari kutaura panapa, but I'm sure I don't know now kuti toti is bitter here kana kuti agarawo ma-issues ake, because normally ukangonzwa munhu anokumenshena word rekuti politics prayer, musamixe politics neprayer ari kuatakachamisa. Ndikuti inini ndo maonera ndaakuita nemazira andaakutoita chinhu, but now havasi magentlemen, havasi vanhu vokuti vanokwanisa kuuya vachimuudza chokwadi chamiso. Vanoitochika kuti next akavhura imwe pati inenge ichipisa babaka anogonozongoisa twafana tochidiki tunenge tichipisa toitwa ma-MP toto twese. You understand? Now issue panapa ikamereka nezotorwa naDubeko panapa ari kuti no country in history has achieved change through a miracle. Zimbabwe will not be an exceptional. We need to take deliberate decisions and steps to achieve the change we desire. The cost is its need, commitment and sacrifice. Your prayer points are zvichashandira. No country in history has achieved change through a miracle. Inangu muwe kuti nenyika dzakawanda handizozivi hangu because vanhu panozonzi in history vamwe vacho vakaverenga mabhuku kuti darika, but tungoti akumana ko kana vachida kutangira paZimbabwe. In fact, to cut the long story short, CNN chamisa ite zvelife yake simple and straightforward. Muri Zimbabwe without wasting much of your time sandabva pana boss ndo unotanga kutopindura kana ndikazitanga nezvimwe pana ndikatanga kuzotanga kuzonzi kuliand what chi kuliand wazodai no ndichimbondisiya. So without wasting much of your time ndabva ndangozivisa vanhu vese.
kana uchingori paSouth Africa do register company obva wavhurwa FNB business account usina work permit kana kuti study permit zvaeasy. Mazuva ano pane company inonzi education research, ndogara ndakaisa maflyers machinchi vamwe nemanumbers munogona kumbovhiringidzika kuti chichi nechiitika. Education research ndo company yega inokwanisa kuregistera company yokuvhurira FNB business account usina work permit kana study permit. Passport yako yaunoshandisa iyo inoita, yakapinda nayo paborder yonotenga nayo zvinhu mupepu inoita, ndiyo yacho iyoyo education research yaunokwanisa kubata. Contact them on the numbers that are showing on the screen. Taura navo ngoti mukoma Owen ndatoona kwaCuliend muchiadvertiswa zvekutodaro muchinzi ndimi muri kuregister macompany, so please help me. Vanokubatsira, hazvisi zvinhu zvekuti unozoswera uchizonzi time saka tichizozodii panapa zvinhu zvikazoti no, just contact mukoma Owen pane nhamba dzandakuisirai idzodzo, vakubatsirei, vabatei, taurai navo. Mukoma Owen education research ishasha pakuregister macompany, so contact him, namba ndasiya apa. Culiend TV team DAT asi vanhu vachishamsika. Culiend TV haichatsika, saka subscribe wozolaika, uchawana zvisapana chichazosha. Everybody say Culiend, yeah. Information need brilliant, yeah. Everybody say Culiend.